Salibona Linjani, welcome to the Big Pod. My name is Flamboyant Queen, and today on the Big Pod, as usual, I have my co-host Zim Khalid. Zim Khalid, what do you say? Wagwan I'm not fake as not here. Aiwa, isusu garage pizza kati. Anditika. Ba kuri say kumba. Isusu kumba kurubo. Anditika. No problem. Today on the Big Pod, tine special guest. Tiswe wakabuzwa wanzu murise tinoti tirinani panemi. All right. Okay. That's fair enough. But today tine special guest watinaye wamunga lokuti introducer. And sikuzi oti muda umi introducer ere kana kuti ndimi introducer. Nasi tinatone Bindura. Tinatone Bindura varupisa mudara varupisa. Rupise murise mudara boy. Ribombu murise. Yeah. Aiwa boy. Trukia same ndimo. Botukekia. Anongofamba nema bodyguards boys kune hondo kunzo. Hondo anakarongwa na Ketina yuti hondo yaipere Ketina. Sataure mazita. Akita ndoza kutora nei. Mazita anosungisa. Haya kuna Ketina wa ndingoti Ketina. Hanzo mwachati Ketina bvangoti dini. Yesare. Kutoringwe tanzwa kuti muno manyanzi muno nema business no one. Tedoti at least mumboti explainerawo maybe tikatanga ne journey yenyu na Blot. Ngamutudza kuti Who is Tony Bindura? Yeah, hazvo. But I think pakati papo pachitaura kuti nini Tony Bindura ndini ningi ndakazitanga na Blot ndikadi maybe mukati explainera because nyaya yacho kuda uri kuiziya. I think tichitangira paparika ndisanda so journey mfano wangu Blot nemingino wangu. I think who is Tony Bindura? Tony Bindura is just a guy from Bindura. Ndinakatakura zita Bindura yes. Tony Bindura mukomana anobva Bindura. Achibva Bindura akadzidzira Bindura akati asi akazoyoma Harare akutangira mabusiness ake. Anoziva nyaya dzemaempowerment idzi. Tangoti arevisa tikatongozviempower tega saka Tony Bindura is a businessman. Anongozvitiro zvinhu zvake achingomhanya-mhanyawo. I think sandatombosvika kubatsira pfana. Inini ndiri sungura Fun by DNA. Nanga mudara Lake Machiso unomuziva. I think ndiye mudara wangu kuti ndiye role model munhu ananyanya kufarira stereo ndipinde in the music industry. Then you know along the way ndakasangana ne the king of Tanzo. King of Muzada today na. It's okay. All right. Saka pakuti mamuri sungura Fun mane artist wa mambo manager wa mambo shanda ne usungura urumaingo yendoje nyuma gitara wa mushingo na izgo. To be honest ndamunhu anambo manager. Munhu ndatanga manager ndi Blot Grenade. Ndopa ndakatangira ipapo but ndiri sungura Fun. Ndi munhu kuti nini ndo participate kuband special kwa mudara Lake Machiso. Ndo kwandanyanya daro nokuti munoza Bindura ndiye makurokoza kai. Yandoze. Lazima myanzo da music notanga makuseno kusvika manheru. Yobva yapfurira kusvika makuseno. Unoziva kuti atangorwa namadhawana chara kupa kunoedza ukavira tichita sechifamba. Saka to be honest I do not lie. Kuti nyakufara music because of my old man Lake Machiso. Ndiye munhu akanyanya kuti ndinyanya sei kufarira music but ndazoyo muHarare. Bosi siku muno muti vauyi hatiseyo muno. Ndazoyo muHarare. Ndokuzosangana nani? Asi Mtanzo King. Musandipikise boss tika. Ndofarira kuzwisisa kuti makazomureta sei Mtanzo King because Mtanzo mune a lot of geniuses. Saka imi makazosvika pakuti ndizi Mtanzo. Yes, one of it man. He's one of the geniuses. Okay, one of the best. Yeah, I think Timan, I'm very sorry my sister on this side nine. Don't clarify. Kanyazo gara zvakanaka. Don't clarify something. Anenge pachapisa. There's a difference between chinonzi kugona nekufarira munhu. Indingoona kuti wewe nekuna Blot ngona kuti kufarira ita seba to be honest. Azvi chibaba cheche. Handizi yangu handipo pakuti imi menyu muchataura yenyu zvamunotaura and I'm not going to argue with you on that. Kuti hey Blot chibabele but for me chibaba. All right. So how did you meet with the king of dancehall? Per se, that's your king, not mine. Yeah, right. I think firstly, I'd like to appreciate the more Burongo and the obvious guru, general Ovi. General Wasele ndio. Wasele ndikila wewe. Why nyanya uda not in panakato uya nini? Ndani bad mind yachi sungu. Pamoja mshiva kwa. Makaba Bindura. Makaba ni kwa Bindura kumusho. Bindura ndakabva mna 2016. Pandafarira chino wani imi murinani kuti makatakura zita renyu Tony Bindura because kuna mumwe akazobva kumasvingo anzwa kaishiti baba Harare. Saka aiwa andichangu amaini kunakira saka mbva mazoita sei. Then ndauya muHarare takutanga mukuziva kuti munozimbabwe takutanga zvimabusiness zvedu nekuti vision inenge iripo
I'm not mentioning vision yeku music industry no, but I'm talking of business. Vision ingeripo ndawo I think in nemfisa wangu anonzi OV anoti anonzi obvious guru anoti akanga he was one manager for Silent Killer. Ndiye munhu akanyanga kuti trigger stake mangoma. Zvoma ma problem ndazanga nawo mangoma iwayo. Musha dzangu ndonyanga kupa iye. Because they can say chinguru magitara kuna baba ashero. Maybe now then true. Amupe munhu mosha because you are the one who accepted kupinda mangoma. Because aungazomboti kune munhu akakupinza imomoka ane mosha. Dai wangu usingadeka waingorekedza kupinda mangoma. Saka I don't think kuti already azadzi yangu kuti draw mu statement hero. Because andingade kuti ndinyaya kubayira wrong but to be honest ovakatanga kusinza nemfeso wangu anonzi Sally nemfeso not nemfeso wangu Sally nokulaza nemfeso wangu. Mfeso wangu ovi atanga kusinza ne artist against Silent Killer. Ndopa nanya kupinda muchi mangoma ndichipinda but nokuzoti ukapinda mangoma muyamya afana nokwachitogona. Inini anambo yese mazimbi danzo ndakanza pakanetsa anasoja love ana kilati vachikublekisa matoilets anasoja love vachiro anondongosundza musoro bebe ndaitori kumusha that time kubindura munokwandozimusha but kumusha apo sesiri mwarana ndatimubakuti chaichishuwiro changu chingoti one day nenyasha with the grace of God maybe ndapinda muharare ndichazokwanzange ndichita chi but nenyasha dzamwari zvakaita saka ini pandakauyo ndamborembera na bhuru rangu isinza na Silent Killer chino mashoza asangire ndichita sei panokuzoti kana uri mwana ukapinzwa music industry uchitera umwe munhu pane time yekuti unofana kumachuwawo kusvika time yekuti wakuda kuita zvinhu zvani zvako ndokuzodecide kwangu kuti ini ndingesangana naBlot but the party wendakasangana sei naBlot allow me also to appreciate Diva but there's a guy anonzi Diva ndiri kuziva kuti pane mwe Diva ex management Diva ex management waBlot yeah uri ipapo pane dzimwe nyaya dzikaita kungojambwa utara Diva because gonna ji nanda does your connection because connection yacho ka yati one Diva ndiye the one iri kumbonza akaitira pupu mota ma Silent mazo usola mota ma ex managers ma general mazo ninga cup class tima ndangudza something like mira ndiye yes or no names are politics but ndiye yes or no I think kufika finofana kuanza that boss pakaitwa zvina mota saka zvoti tripana pale zvandakuti indakudza ma director anga ari kunzoka ari kufonera general zvekuti zvepupu dza Diva kuti general wazosvika zvekuti ndoziva kuti patinenge takupedza interview general wachanga wapinda I think akujena anzopinda but general wachapinda vatofonera wabva itati general wafonera wazouya sekutaura kwaita nzvadzi yangu panapa ndeyekuti personally anditi handikaone inini hangu hansoda kukomenda zvekufukafu handimanzwisa Diva igng but kuti ndiye wacho here akambomaneja Blot Diva was the one who was the former manager Blot then pamazo saka makaita kupasana not kind of kuti kupasana that's why ngokuti nyimazo ndazomanya kunze yenyaya dzepupu dzakutaurwa idzi but ndikuona ndada kuti dziva dzangu bozo noti atidi kusirira tinoona kuti kana tichitsvaira mumba aditi munhu akazoya naona paine tumuchairo tuyati tikatsvaira mumba garibva tangu bozo adi kuti vanhu vazobvunza futi kunzoko vanenge vachionawo program kuti patinoona kuti pane imwe nyaya yakazoya toti dzibva tangotsvaira dzese mubva maclear imimi kuti toni Bindura akadai vanhu havachakunetsei kunzoko right uri right ipapo but I still stand on my stand yekuti inini I'm not going to comment makufkafu doctrines but inini mdara taking doctrine from the church side inini zviri kuitika inini mdara beg to Diva pano one imi mambo ndikuona nge mune zvamuri kunzvenga bosi mambo ndilainaka kuti imi muchisvika kubva kuBindura indoteerera like I'm a good listener ndoteerera muchibva kuBindura makatambirwa nabururu wenyu bvira kudhara and I understand by that time ovanga asati ana Silent Killer to be honest that's correct then ovakatozoita Silent Killer man naye ovizvoratidza kuti ibest friend yenyika obvious general yes zvekuti akatokuudzai toti muvhu rake ndadotanga kumanaja Silent Killer ndakudi yes zvekuti zvinhu zvekufika funozviziva ndotozviziva imi pamakatomanejawo Blot makatomuudzawo kuti ndini ndakumanaja Blot zvekuti imi zvinhu zvamaitobatsirana uchimbokubatsira no camp kwangu todai saka mukanzi mimi mataura muna chakaipa chamataura but mukanzi mataura zvekufukafa ndonenge pane chakaipa already according to Silent Killer
to the interview akaita he was saying Diva is the one who did that according to Silent Killer. According to was akatotaureka nemurume. What about according to general of but try we ainguwa ndo zafonera 30 minutes ago swika. General mafonera and thank you so much for calling my friend. Kuti vauye kuno. Kuti zangwa swika ipa. But let's leave that question to general. Ndo wozopindura. Wozopindura because you know what? Zokuti inini nditi Diva akazondisa bhuruku akadayo. Because not that why. Nyadzo ndo witness zokuti munaka you did something mochkari. You are right Tima. And thank you so much for that question. You are right utakazita but remember it came back kufukafu. Since he said I was about to comment on that but you know that Tima watoera sapa kuti no general is coming. Saka I want to contradict with my friend. No problem. But now we kutaze kubza mbruku mnaita same mochkari. Let's leave. I think I support Tony. All right, Ibo. I think tokwasa kwana umbo wakakwana. Bana general. But was overcha ndonyebera futi. ABCD regardless of being my friend. Yangu ndaisa tangoti nye pupu. Ichwamirire. Abata matoni papa. Amana phone ifutu. Matoni papa parikuya. But mamuri pakati pape ku penetration ya queen ngesita period makava mazo mwana kuna right kuna Diva but kuna Diva ngati akandipasa search already ni personally anditi satasika kweso inindi akandifanya Blot uti inindi akatangoziya Blot before I came to Harare andonzwa nzodzengu ndakatangoziya Blot I know you are going to ask him how do you know Blot. No, Blot anoparidza shoko rake through music. This is pandakasangana naye vatori vaparidzi veshoko ivavo in the same danzo ndo pandakamuziya inini handifani yake zvekudaro that's why ndakuti is the king of danzo inini kusaidi kwangu handis the king of danzo. That's the reason why even No, you just say it's your king, my king of dancehall. But this guy is loyal. That same point don't say my king. Why do Daro? Inini I've been managing Blot for 2 good years. But my friends are blotika, as my friends are silent. As my friends are chill. I don't know where silence is coming from. Maybe I'm see my sister. I know maybe I pinda because of that general. Silence already is my rival. You understand that? I think they want. I think the watu are confused. And sasa watu mbashidara boys. Silent ndi rival ya iwe best friend yako ndi general. The general. Yes, it's my best friend. Izo zozega nyika into confused nazo kuti iwe best friend yako ndi general. But iyo tsazo general ndeva silent. Kana general wawoya. Iyo zvedu to unoona kuomira but the general varikuya chai discuss of it chai bata but man ora sort of afura I want to tell you something ndonga chiya munhu ndaudza ndakatambirwa ne general chiya munhu marara general is my best friend. I don't know if you understand what I'm saying. No, asatenda music is my best friend in terms of business, in terms of friendship. Anditi ndi buru wangu inini ukutototo discuss zvakawanda tese takatozonoma iye oratika inini I will be worried ukanzwa over kwa yapana pa chitaro tinini silence better than tone. Why ndorwadziwa why because kwatakatangira tese tasatambutanga magitari alright general uya ndazokudza if you go through my Facebook page rakanzi Tony Bindura anotamba macheso zvimwe zvosati waona someone ndindaito mudhonzera kunani kuna Alec but inokana muri ma friends muri mu office inini umwakati ndofarira soka akakupereza ndamba soka muzomwa kwakanda unodigita wena unodigita unoenda naye saka parakanzi zimudhanzi womanje akabva asenza na Silent Killer ase atanga kusenza na Silent Killer inini wofuti ndakanga ndiri part of the management. Not saying I was not the manager but being knows a team and mnomi unokona kurana chinhu chaunorana pachina urano ruwega indiyaka kutongoripopa kubata kamera ndokona ndatingoripopa kutongoti nini nditongosapota utakati akutongera kushota kutongera tese. That's being part of the management. I don't know if you understand where I'm coming from. Saba mamuri part of management ya Silent Killer. So zangota ngeGuardiola na Arteta zvezvo kuti angatori part of the yeuti assistant coach. Even zvakazoita anonzi ni Maresca utakamboita shows akanga ari kuachasa chidayo saka ndikuti inini zvechokwadi tumwe experience wangu ku management mbichana a little bit of management ndakazvidzidza from general akusinzana na Silent Killer but along the way ndipo ndakasangana kana nechi a king of dancehall andasangana Blot king of dancehall queen anorwadziwa uyakasangana na king problem atundetsana queen ndekuti mimi muri kuratidza kuti mimi ka mune mutori opposition but why because mukangoti ine mambomeshana about Silent Killer awa inini ndonange ukona Bindura chandoona chandangoona ndichoti so far vangu vachiri confused nezvamama tongotaura zvekuti muri best friend ya manager Silent makambodeva then you are saying futi Silent irifa yenyu at the same time futi general best friend general ndo manager vani va silent tomboti by that time
not now kuti vanenge vaexpert that time general ndo manager vasilent imi muri manager vablot pari kuendwa macup clash vanhu runopisana varikuda sei but mimi masikati acho muri kunosangana mese mangwana acho mukusangana mimi nageneral maybe in terms of business. I think allow me to answer that again. I know that being a manager basa anoziya so naovi in terms of business side we are together. Maybe let me say we were together. So that's but we are together. So change my magitana. In terms of business size, first one we were together, and even up to now we are still together. Then in terms of music, Sakato adio Guardiola pakatamba na Arteta, kwase na Man City. What's your comment on that? In India, when I said Mr. Timan, my point, I don't go to Arteta pakatamba na Guardiola. Guardiola ntira kudeliver basa rake zvinoita aone result. Why usto futi aone mari. Aone mari. Because remember ari kukocha Man City Guardiola uya kocha ngeni. Same applies to Ovi. Can't have kutoita zvima laptop we are together. We're not doing any business we are together. But in terms of G&G versus Kufkaf. Yeah, there are two different teams. Osaka imi mari yenyu maitoiwana kuG&G in terms of zviku music not kama laptop kana kuma phone. Then in general mari dzavo pay yavo vaiwana kuva maitowana pay gap ndo pane point yangu. Right. My question to quote wrong. The question a pay. What are you saying? Mari bhadharwa here kuG&G mati mamuri pabasa. Mamuri pabasa. Then general manga vari pabasa kwa silent kukufkaf. Usaka general ngati vabvise. Imini mari bhadharwa nditi kuG&G. No, there's a bhadharwa. Why? Because mati mamuri ku business kama. Mamuri business. In the business, in the context, in the kachitaura business, patinoita business, runa ni maweza akasiyana. Pamwe tokonotoona nika mariri, pamwe rikototisa loss. But get me right, team masamanye. Paunotanga kusenza ne artist, unezwa ngotasira kumberi. Wafane munhu atinga play bora. Ukatinga play bora, uri expect no pa matches of the result, ndikatora Champions League, ndikatora league, ndikaita say, ndikatora World Cup whatever unochotaura mimi. But already the king ngamdara mona. Mudota zo deliver kangani futhi. Ato do you believe you already you number kubvunza sorry tutambo World Cup so France inogone? France. Portugal ndo inogona. Portugal inogona nditi. But World Cup iri kupi? Yakavotera World Cup izvozvo. Argentina. Andini. But saka tadzoka papa futhi tadzoka papa team pamwe choti is a king of danzo. But being a king doesn't mean that sakane rivals I'm going to deliver my results for that year for those years kudarika iwe. But in sorry. Indo nonge imdara. Papa muri kutaura nyaya dzese idzodzidzi. Imi were you a manager wa Blot or mamuri sponsor something like promoter. A helper, not promoter but a helper. I was a manager. I was a manager. How then do you be a manager? Because when there is a contract, when you're managing an artist, we sit down, we talk about okay, tikaenda ku show. Wangu inini ndokuda percentage yangu yakadai. Right. Inini ndakatora. That's a good question. That's a very good question. Thank you so much for that question. Inini ndakatora Blot chokutotanga ndisandapinda management ndakatora True Love. I'm don't mention homosexual love and ndataura isiyo. Maga alright. Maga Blot because magamutorera from kwatambotaura kana. Kuna diva. Contract ya diva na Blot yanga yapera. They had a contract. They had a contract yao. And why didn't you have a contract? Na Blot. Who said nasina contract? Contract from what we've been seeing on social media. Right, there was no contract. Ayoga no queen. There's no contract. Queen. Sorry, whatever. Alright, tatokunzwisisa. Toni ari panapa pasina need yekurifer ku social media. Toni mumami ne contract iri na Blot. Right. Right. Na Blot titanga kusangana to be honest Queen. We didn't have a written contract. Alright papo. Ndinda kuisa mkona because you also don't masikuwa in social media. Social media but ukada undipinda mkono uchinditi wangu ne contract iri. I ask you takakuti nasina contract ndiani. Saka ipapa alright ako Queen. Thank you for your question and to be honest to solve this is a man of peace. Titanga basi takatsina contract. So tikudzokera kuti imi mudara Blot makangomutoro semfana wenyu mukati momubatsirewo but obvious kunzoko munofanira kutoti muri manager kuita in terms of mabooking. Ndikati kunzoko ndiri manager because mutori it's okay. Even it's okay. Blot nchipinda mu office akataona ana new manager. Arambuta secret kachi. Saka ini ndakapintora mfano wangu anditi ndichiti ndimkomo wake anditi because the word yopa rinozonobatwa kufunana keti na umberi.
rakunzi kana uri help uri kutaura kuti tambotaura kuti asi kutaura zvesocial media ndimi matistopesa kuti social media nhasi ndonakirwa nhasi ndonobacharepa makasiyana mugage here imi kwini newe boza nhasi ndichanakira I think maybe point ndeyekuti yange ndokubvunze kuti pakuti mati manager then mazoti zvakati help mati chakati saka ini ndaunzwisa kuti mari in terms of mari yeshow ikauya ndimaipiwa mari seshow deposit then balance mopiwa mopatisi let's say pabuda $100 for example yaiuya deposit toti let's say 50 moenda kushow kaita 50 then there's mascenario aya yekuti artist anoenda kushow chii zvaimboitika ipapo right tima question yako yakanaka queen inini ndichipinda muoffice handiti ndiri kuti ndine zvandaihopa zvandaitarisira kumberi zvichaita ndichitora Blot in terms of financial status ndine zvandaiona and I'm not going to dispose it on this platform. Sorry queen ndichazoti what is financial status here no azoda pakomende ipapo ndaiona kuti no company isati ane mari timan munogona mutori ne I don't know mount zaini kutora hanwa inei handiti mukuna queen vangu vakuno every day vachitobheka maartist vachitoita zvezvari kutoita pasitona mari iri kubuda but doesn't mean queen havasi kuda mari but munoti chinhu chichiri kutanga jenji inini oright ni ndandine vision yandandinayo ndima measures yangu that I implemented in the office nchipinda ndichiziva kuti talent rinomufana wangu of course right now company ina mari queen but in the long run tichazodai saka iye ndogona kuirecorda as a failed project to my side kubaira Blot kuti aiwa no ini ndakapinda muoffice ngapowe mari saka ina ndamari andakazoona of course zvakatoitikawo but it's part of life unezvo zvakatotraya queen wangonombona kudha mabhero uchidaiwo utodzoka utosvika nawo munomu bhazi rovha radonza ngoro yese obva radonha kana mugomo yatofailed project but waexpect wachazoona chi I think to add pane zvamataura ndofunga ndinge ndanzwisisa point yekuti pamwe mainvesta pamwe paingoya mari yake muchitarisirwa kuti but unfortunately pa 2 years zvacho zvinhu zvakazoplaya ndi munhu afana kuti atinga kaplaya kari ne16 years akamufana karugona ndikanamba chikapusha for the next 4 years ndichibudisa mari yangu pakanosvika 20 kane kaambambe. Yeah, I think I get you. But at the same time, you pushing him and the passion that you had, and whatever, the ending wasn't that good. To be honest. I think I remember Makano post. Yeah, Makano poster. Yes. But before nsa ndambovunza nyaya post. Pani nyaya dzatiri kunzwa. Kunze paakaenda kurehab. In fact ndikava kubatsire from kuzoenda kwake kurehab maybe let's makambotionesa ipapo regantorodai ndikuti if you are a manager wapinda muoffice queen handiti wakufana baba une mutemo yako unosvika uchiisa imomo handiti uchiziva kuti ndikadai zvafanira kubhora nekuti ndinofanira bhora information yangu yanchisa kuti no ndikatinga team man akamira apa ndikatinga queen wakamira apa pamwe inchazowina Champions League pandakapinda muoffice inini ndine matambudziko andakanosangana nawo akanga aina Blot ene matambudziko andosangana nawo atakasangana nawo Blot anga ari problem kuti Blot was addicted to something handiti don't ask me something no, it's okay. We're not going to ask you. Kana kupisa queen boss queen ndokuziya unoda kuziya uchiti what something sandilo kana pesa andizofenda maybe was addicted to Yenes pamwe farira mvura aimwa mvura yakaona manyama yautolese muna tiri mubhazi kachifamba mvura inenge saunya kunaka right saka Blot was addicted to something saka we did a show yatakaita ku South Africa ndakaenda na Blot ndine machallenges andakasangana nawo ikoko takanoridza kumwe kuRandburg ndikasanzidza kumwe kwainzi Kempton Park tikaenda mwanzi kuEurope kuPretoria takaita 3 mashows andito so tenda kumashows iwaya inini ndina ndakaconductwa ndindaitwa nemapromoters handiti kukembi kwedu kune maukiniza anga ariko handiti ekuti mapromoters aicomplaina ndizvo zvinhu zvekujenji sorry queen hazvizofanira zviexplain zvekumba kwedu izvozvo handivazvona saka inini sa manager ndiri imomo ndichiona tiri kunetsana Blot tiri kukweshana remember ndati Blot anga ari addicted to something saka taikweshana tikaenda mashoti nezvataikweshana chifana unoti ayo no mfano is failing to deliver ABCD the reason being ndeyekuti chii ndagara pasi ndadzokwa ndemufana kuBlot tikutadza kuita ichi what the problem Blot agara uneni pasi
akandiexplaina side rake hayi mukoma ini chinoita nditodai chinoita kuti inini mamembe nditonwa henesi yakawanda it's because of abcd handiti saka as a manager ndaudzwa nekuti mfanira kuti ndinodoro rakawanda mukoma ndiri stress yeabcd ndaifanira kuita sei naiqueen handi ndaifanira kutsvaga solution kuartist yangu. This is when pandakaona kuti I know the only way kuti kamura nyaya kurwa doro rakawandisa tomuita sei isusu ngati muavoid kuti anga achina kumabhuya anga achita sei but haisi nyore kuavoida munhu kuti asaende kubhuya kunotenga doro asaenda kuliquor store whatever kunotenga doro toita sei. This is the when I discussed na Blot kuti ano Blot the only way kuti tikunde medzi watasangana naye Satan apinda mumba we-addiction yaunaye munofanira kuenda kupi kurehab. Ndimaka-discussa nemuritu ndakadiscussa na Blot Street akabvuma. To be honest handidi kunyebera it was on and off. Get me right Queen musazondikote wrong na Blot ndati munhu ada kuti tiende kurehab but rehab asinyori kutambirika kumanda dauze rehab zvafanira munhu akufanira kuroje kachina marehab chaiyo chaiyo saka tikaidiscussa inangu to be honest I do not to lie kana yakutorwa yemukamera munango ndakati chii but the process yekuti munhu aende kurehab rehab yanga iri after paipe paangambosungwa paipe haiwa angatodzoka pakasungwa that time Div was the manager for that time. I do not comment nyaya idzodzo mbona asiri muoffice ndozopedza kukomenda asiri zvokuasiri manager ipapo so ndisiri muoffice I do not discuss ini pandaka ndisiri muoffice saka imimi ndimakadiscussa imimi na iyi then there's is it prophet pastor I don't know I think then ndadzoka kubva kuSouth Africa inini nemukomana tadzoka kunoko takaita machallenges ekuti kana tiite show chaiyo zvaitonetsa taigona tanga kuda kuita fight yangu tiri tuna Blot kuti enda pastage tatopuwa mari kunzi enda pastage. Remember I mentioned about addiction or something. So these are now the measures that are implemented in office. That's what I'm not going to ndasvika ipapo ndadzoka kubva South Africa but mari yake yepashow yacho mune matomuratidza kuti mari iripo zvese asingarambire mushow mari kukwira pastage inenge isiri nyaya yemari zvaingonetsa tima zvaingonetsa tima notombona tima ndimuda kuita dhiri so ndokuti zvandikunoza kuti tima ngatibve panapa tine kubhindura tinogana dhiri tima ndokuda kungodhonza tambo dzimwe dzinongo zvisina reason zvokuti tifanike chitora mari yandaifunga kuti futi zvinogona iri the spiritual side rimwe yetsvina saka ndadzoka kubva kunoko inini Blot adzoka kuSouth Africa namba kwake inini ndaiziva kuti kuenda kurehab haisinyora kuna munhu ada kuvharirwa iwe kanombodayo ndimbokuisa kurehab one day tima chero Queen haisinyore kutambira kuenda kupi kurehab inini handakuudza chi mukomana inini ndakabva ndangoti mukomana I think Blot zvikuti matambudziko kusangana nawo I think zvimwe zvinhu zvoda spiritual side ngatimboenda kuchechi inini ndio zvandaifunga inini kuti rehab isina futi umwari mukati yakafa hazvisenzi. I don't know, maybe I'm just a Christian, are you a Christian or whatever, but personally I'm a Christian, so I believe no. Maybe if you get some prayers from anointed men of God, maybe you can get a result. Saka ndopana ndaenda nini. Ipapo tima ndopana ndaenda Queen. Ndopana ndaenda kunotora Blot kumbara. I drove my car and I'm touring Mbaro. This is a true story. Yekuti andani kuda kuti chiri. You were staying in Mbare by then. That time I was staying in Mbare. I drove my car. I went to Mbare. I picked my young brother, Blot. Today it's a Sunday. Let's go for church. Chiwandaenda pamwana Blot pakabuda paya akasimudza maoko na manje wakari pasaidi vachinzi vatendoka. Indi andakatendoka kudhara. But kuti zvinhu zvifambirane timani taifanira kunotendokirana. Zvinoita kuti chitima chedu chatiri kudhonza titenge totaseti kutangirana. Tasvika kwaprofeti kuda kwachiJozi. Tasvika Blot is a public figure. Pakapinda muchichona choti Blot wachidaiwo. I want to make it clear. Prophet Jose anambodeza Blot. Okay. Blot was never called by Prophet Jose. Yeah, that's my church. Ndiba ndena Blot asvika kuya. Blot akatindoka abatwa musoro akadi. But abatwa musoro tikasvika tikatonamatiriwa. Blot katobva tikatodzoka tikaenda kumba. But inini zvangu I'm very sorry kuti prophet wachazonditora zvisizvo. Inini ndana agenda yangu ndizvinhu zvandandakananga. Ipapo tabuda Blot church yapera Blot aenda kwaenda inini ndakatinda kwandakaendawo. I think it was a Wednesday. I know the prophet vanomboatenda maservices ekubatsirawo vanhu on Wednesday. Ndakaenda futi kuchechi. Ndasvika ndakanosangana naprofeti kuda kwashe Jose Queen. Ndasangana naprofeti kuda kwashe Jose. Ndakaenda in the context yekuti ndainenge ndoda kunamatirwa. Ndasangana ndaito wani munhu waMwari. Ndakaza ndaona munhu waMwari. Indi mwana wesangano. Ndauya munomuona ndi munhu wangu ndakauya chi wandakwaya naye muchizviona paipai. But when I'm telling tatabva kuwina cup clash timani
ipapo ende kuprofit kuda kwacho Jose ndoona kuti paya pacup clash here vangoendesa maresidential stand vachipa kumayouth unoda prophet Jose that young sorry ndikati that young ndati that prophet is very young in terms of age munhu kuti vanorwadziwa vakaona isusu mbozina prophet Jose ndikasokanga sokona tone same age saka vaigona tokaona youth achirasika zvinhu zvaigona wabata moyo ndingotaura from church panaenda kuchurch inini prophet Jose ndobva vati zimwe vatiri same age saka vaita zviya zvekuti vaibatsirawo namudhara chipas in terms of macup clash aya vachiendesa something vachiisa something kuti tisimudzire mayouth edu vachiita sei saka ndakangona kuti ano inde bhiza rebasa kaking of danzowa vatowina club ndokurwa silent kilo mama muchataura uya mama muchati rival vanachitaura akabhurwa mugombo and of was there. We don't want to talk about that. No, you said we should not. I'm excited, Queen. Queen. It's okay, can we continue? It's fine, Queen. So, general, sorry, can I tell a series of wrong one which is on up interview with that? Direct Roman Papo, Pizarro, a king of Danzo Pizza. Second, that is NT Pizarantino. Because no can remember as office that prophet Joseph, who Blot as they got the prophet or something. Pano is talented. Pano is a hero. Pano is a unifier. Pano is a crowd puller. The prophet. Madam Zikundi, Anonya, Tora Shema dictionary. Queen, don't ask me sheep in that ENS. Anya would say, Twitter say, Kutimunu Yuchi, Twitter sending at this one. Professor, I don't know what they say. Okay, there are sorry in the Kata. Pamagato in the prophet Papo, Magenda on a blot. And sometimes when you're good, Maga engage your my blot. I know that she gets him. Oh my God! But already, it's just you don't decide. But that mumbo tumbo gets a foot. Ipapo like panifika to. I mean, pangani na odi business mango maingo itade. Inini is a team man. Donange panika ko to kangansika maybe before msati matumbo ida. Bozi wani magatumbo tango tumbo funga maybe shunji spiritual. Ora team man kanzuke nchukuti wewe. Ukapoa ukanzuru coach wa coach Zimbabwe, wa coach Man City o kana kushota Dibari. Because yama players yekutenga anditi zvinhu zvoti coach decide, then you go to the management ozotaura management zvinhu tu zvakasiyana zvinhu zvespiritual zvinhu zvemufamily nezvinhu zvekungova normal kutenga munhu kana kuenda kumashow. Yes, and I'm very sorry for asking this question, Timan. You cannot decide that don't church, do you consult your mother? Ushamara kwa sorry sapinduri inini ndikatiza ndakwenda nokuchechi nhasi kuti ngatimboende kwa prophet Makandio. Do you consult your mother? Kana ndichienda kuchechi no, kana ndichienda kuchurch. Yes. Ndikuenda kuchurch to pray. But apa pane nyaya dzamama kutofambira zvetu mama kuona kuti mumwe wangu inini ane dambudziko rainaro mati ari kuwanza henesi, dambudziko rainaro ari kumamvura yakawandisa, dambudziko rainaro kumashow achafufili makunetsa namashow. Imi mva makugara semunhu mukuru enda tinototi aikiwe yenyu itori top andimugona ndiye munhu anonyatsoziva zvaarikuita munhu yane akiwe pamusoro anonyatsoziva zvikuitika andimugona. Saka imimi andiona kunge maitadzi ati kuzombo approacha iye mombounzwawo momzi yake in terms of the spiritual side. Right. Ndo Timan, thank you for your question, Timan. But even a general mambo they are best friend. I know general is already in enemy in terms of Bangavari aipapo panizvo ingoitika because zvazva serious mateorera maito. Yeah, but it can be yangu kainini ipati yangu inini who is an opposition party. Sadam consulted with leadership yanga kadakwe na Timan. I don't know about leadership. But you are in the same business and your friends. Business. Wait, I want to explain something. Inini kana ndine best friend yangu. And chero ndiri kubasa kana pati ma difficulties ari kuitika. I can go and consult. Wangu wona ndine problem yakati pani order yangu isina kusvika saka ndoita sei. You are right, Queen. So Queen, do you want me to say on this platform indakabo discuss nyaya kuti mfana what is my best friend. What I just going to Blot isiziva. But it's not necessary for me to discuss it. Why? Because because shama rona munhu wangu ari kudakwa. Saka uvunda zomdayo. Saka sina kuona context yazvo zvisepa. Alright, okay. Ko pamamhomza batongoti pakakanganisika. Pakazo approach ayo pamoda timeno ya room. Anokanganisika waende kuti hapana kukanganisika tima ndiri kuti ini ndaona kuti mufana wangu munhu arunya kudhakwa zvinhu asi kufambirana nazvo anditi chekutanga ndotora mufana wangu yamudhuze sezvo makagara kwamaita queen hanzvadzi yangu let's do abcd to correct zvinhu anditi then toita sei ini I know financial status yamema Blot
handiti ndizvo. Saka ini chekutanga as a manager, remember ndapinda muoffice ka, I am implementing new measures in the office so that artist yangu ndibvise pane chimwe nzvimbo yairi ndiise patop. Unzwe ri Timani. Saka ndasvika pepa ndikuti Timani, kwese kuna mai tiri kuenda. But ndakatangira panani? Pana Prophet. Ndatakata pakutanga taona na Blot. Then I go to Prophet. Tiaende kundikona una mai ikoko. Bosi nani ngoma yangu ndaona mai kuti mama ndafunga kuti Blot mbona mati church. Mama, how are you? Ndakuti ndinona mati ndizvo iri na Queen. Azvisirizo. Taenda tanona mati tapo taina uchechi adi. Inini ndina agenda yangu, remember ndimono sangano ka. Ndina agenda yangu yandinayo ka. Chota zinda kuna Prophet nirweseri ka. Prophet ona chama ndine busy rakanaka king of dance. Ini bati vakomana ndo vakawana musponsor muchibatsira ka munhu wamwari kuti tikavanamatira spiritual tikabatsira financially they can do better so that mama youth adzidze. Toita se Prophet ata Prophet unandira mubhiza rangu iri kai problem one. Ndiri kuti chi zvinodhaka zviri kuwanda. Toita se izvo kana saka ufuwa unoita se ngati Prophet ndangukumbira kuti dai zvaibvira maendesa munhu kuri apo. Unobhadhara uri apo. Ngati mana hawandigara but No, we want to know. Mira it's a discussion at all. Yes, Saka na discuss you are free. Ora nyetso kubhadhara hazozofana pakanganwa trust me. Chapa Bindura ipapo. Asi pakanga. Tasweka ndauza Prophet. Prophet can you source a rehab for me so that mfana aende kuri apo. Svika Prophet I have no problem. Isusere kati mboteka kutsvagira chitoni. Prophet vane vakaitwa ngina ma findings avo ndobva vasvika vakati toni nyango njobozi ndairamba futi ndasada rehab kuti Blot aende kurehab imwe dzimwe dziya dzekutoti vanenge vatodya dziya dzekutoti vantu noonekwa vachitiya zvekuti dzandaipotya kuti handina mishina rehab yemunhu dzekuti madrugs ako notopedza atopinda ikoko futi through mabhuru bosi ana Blot anga nemabhuru vane mafans vana timana. One second. There is a rumor there is a rumor that I heard muchitaura nyaya yekupinda madrugs. I will not tell you where I heard it. Hanzi mimi manage maitoenda kurehab ikoko muchinopa mukomana bro. Look at me, Queen. Do you think I'm stupid to the extent of going and finding a source from men of God kuti vaise munhu kurehab? As if it was not enough, ndinoendesa mari yapacho. Look at me. Unofunga ndiri benzi to that. So tell me, remember I'm the one and who decided to mfana fana kurienda kurehab. Remember I'm implementing my measures in the company ndapinda. Ikambani ka JNG is a brand. Ndikusvika inini ndaona kuti mfana wangu ari kudhakwa. Saka inini rega kuti mfana wangu zvekudhakwa zvipere rega ndimise kurehab. Now Queen asked me kuti inini ndinoda kutora mabhuta ndinda kuti musimagura chimapinza murehab. Yeah, but at the end of the day ona zvinoitika tu. Hanzi maitya kuti anoita sei anonzi machima withdrawal symptoms. That's what, you know, this is a rumor. Plus that's why I'm asking you now. Plus understand something. Queen, what do you mean about withdrawal symptoms? At the end of the day, you are going to face my withdrawal symptoms. Okay. What do you mean? Zvinoitika nezvekudaiwo kana pachiitika zvinhu zvakafanana nenyaya dzisedzi tinombotsvaga zvimwe zvinhu paindaneti. That's why pachibuda mahanzi. Saka chatichida kuti mahanzi timataura ndechekuti yobva waclear kune vanhu. Saka the reason yekutoti vati hanzi it's not like vari kutokuti wakatoita. But vanenge ready at least vanhu vakambonyora paindaneti vaiva. Zvafana panabvunza nyaya yemoms. Inyaya ndenge ndakautomboverenga kuti iye pakazodaiwa but watoiclear kuti no yakazoendawo mberi but sevarume nditi tinokuda mbotanga tanguonesa nonguti awangona tukuinda magitari tikudaiwo tungudedede iye kana ndina pakaenda Blot kurehab mama wasingazvizivi plus ndiri kufamba naye mbichana plus vamakatanga kushanda miezi kashoma ngekuti at least anonokuindoisa like even iye pakana kuti mama unozoziya saka ndinachiti timani ndasvika pa ndataura Prophet vasoza rehab for me and vaona zvakanzi no Tony according nezvawaitaura kuti you want a strict rehab vakabva vataura kuti ati tawana kumatrix. Ndikabvunza Prophet maona kumatrix kuri sei vakati kumatrix kuri right. There's a fee yaibhadhara kumatrix. But the way Blot anaunda kurehab kumatrix for free. We were expecting like from what we saw from that rehab center, we thought it was for free. They were doing it. The good party, Queen, you are saying you thought. Yes, they were doing it for God. Because no, I mean the Matrix team. The Matrix is as good as a brand of a business. I used that for God in the Prophet. Blot the king of dancehall guys. I can't say for bad. That one, I think Matrix will answer for that. Could you call one another? Because the agreement, your prophet. Okay, I can say the prophet. You can be church. And is it?
chechi yaprofeti kuda kwacho chose pawakaita agreement management yavo ndoita kunyanya kuti profeti vane zvakawirirana nedepartment rematrix handizvo saka inini uko I don't think it's necessary for me it's vital for me to come and say no Timan since Blot ari a public figure matrix yafana kuva madminta for free no it's not you. It's me who's saying that. My perspective, not you. It's my own perspective. Yekuti ndiri kufungidzira kuti semunhu akaita saGNG, he could have, the prophet would have been vakatambirwa nemaoko maviri kanzi aiwa prophet munhu wedu uyu ndewedu uyu. I think to clarify that, Timan, I also think the same like you. But remember, we're doing business. Okay. So matrix ipapo andiri kutaura because matrix anambodedza kuti Blot ngayakuria iye gandia sakaenda kunonoka dodo anda kudza mira tiende mchana ndapedza kudari ndataona prophet kuti taona matrix but matrix yati isusu we cannot admit munhu auye munomu pasina hama yake munhu angonofira kuri yapo unoziva toda hama yake handonzwisisa prophet wabvuma kati Tony takaona matrix and we are going to cover for you all the expenses kuti munhu aende kuri yapo handonzwisisa ndadzoka ini manje kubva kupepa profit wandedza kuofisa wandozoti takukwanira chekutanga chandakaita inini ndakadrive motikari yangu ndikaenda naye general wabhuru wangu ndakuda ndinomufekero wangu ndikaenda inini kumatrix ndikasangana nepresident wematrix wanonzi Mr. Chidawo anonzi Tafadzo so ndikati Mr. President tauyo panapa because of nyaya yaBlot yakati so panada ndimfana mbopinda chi muri yapo makataura nechechi here president wakati zvichokwadi profit wakataura neni tikagira zvakaita sei zvatakagreya mafigures mari dzaidiwa then church covers izvo but munhu asati apinda muri yapo remember matrix yati sitoda hama yemunhu ini Blot yasi hama yangu kani tiri related in terms of business handonzwisisa inini ndandafonera mai vaBlot I know Timan wazo ndakaziya sei mai vaBlot pane patamboita show yekwekwe takapfuura through Chegutu mai vaBlot vanogara muChegutu akati management let me pass to ndichiona mama wani mama vangu ndopa ndakaexchange manumbers na mama anyi mandazovafonera mumustreet tega I think even wafona anoconfirma zvandikutaura izvozvi mama muri sei ndiri right mama mukomana wezviri kunyanya zvokuti addiction kunyanya so chekudya chako hasi unyatsodyiwa ane mukomana arudzikira ari kudai but the only way to go mama isusu less opt kuti munhu aende kupi kuri yapo zvakana mama ini nai mwana wangu inondozoti nino handina kwandikwanisa kuwanawo mari izvo kuti ndikwanisa kunobhadhara kunana matrix no mama don't worry about that nyaya iyoyo covered ndo nyaya dzandafambirawo ini samanager wapinda muofisi but chiri kudiwa mama pari kudiwa signature yenyu yekuti imimi munge mucha sei munge muchisaina and I would like to appreciate the mother avana mbonetsa mama ndikati mama ndikati ndikatotora mari akatibva kuChegutu vakatouya ndikatoya svikira kubasa kwangu ndikatosimuka ndobva kusi kwangu tikaenda kumatrix tikatosangana inini Mr. Chidawo namai vaBlot Blot angasipo zvo munhu ari kurongerwa afanira kuziva zvo ndobasvika mama iyi ndo rehab inonzi matrix so zvichava mazuva vari kuti tikaadhimita munhu so zvemadrugs zvinoita sei zvinopera mama wakati aiwa no problem it's fine mwanangu mama wakaenda vasaina chi bepa rokuti mwana wavo apinde mukembe aadhimitwe vaiva vakavadzoka vasaina mama wakatoti aiwa no inini ndoda kuti mwana wangu ararame but at the same time funi isingadi kuziva ndasaina chi bepa why because zvinonga zvoti zvizomubata ndikati no mama you appreciate this later imutochemezwe ni manager wake tiri mudhuze ndatomuisa imomo rati mama ndibva inamba watosaina tasipedza kusaina azvizonzvakaita one day it was a process in maweeks nemamonths togadzisa chunichi mama wakabva wadzokera kuChegutu ndobva waenda zvakana mama saka uchazomubata sei ndikati don't worry mama chisiya maoko mangu chikudiwa signature yenyu kuti munhu aende kupi kuri yapo inino tadzoka mama wasaina kapa mama chada kunzwa paipa Timan ndapa anza zviri ndongachiti waisi Timan unotaura nemaparents unoita sei vamupicha manje mama mukomana asati amukembi vamupicha ndikati mama prophet vatoda kukuona ekuchechi ndikatora vasati vatozora chio ndikatotora ndikaenda nawo kubasa kuna prophet mama mukabvunza nokudza izvozvizvi vakatosangana prophet wakagara apa mai makadi henyu maichioniso ndiri right mai vaBlot ndiri right tadayo mama wakatoappreciata thank you so much prophet nelove yenyu because hazviiti vanhu vakawanda zvaza Timan chanalisa munhu kuri yapo yonoramba bonzo ngatori kubudisa mari totendai munhu wamwari nezvane zvamaita mama wachibva watopuwa mari yebhasi kwatodzokera kupi kuChegutu iye manje yabhedheni manje bhorere kuti chobata munhu serangara moko mamanager because naBlot tisana ngari close then inino andada mbomhanyirira because kwadobata munhu wako usamuti uya kunoku dzangonyarira chipanda mama watenda kuti takati about a week queen na mama tisina tomBlot asina tombenda kuri yapo tagara ndaida kumirira kuti iye agoita sei
agondifona kuti amukoma Blot aita agaragara aiti ufuna mukoma wake mukoma Tony zvise ndoenda apo nchamwa ichikuona zisitori neshows ndangana nchi we were close we were best friends what I think I was like a usazongokuti road queen as like a father to Blot kachiti father being a father is not about helping not just even sharing ideas and tatiri close zvekudai Blot amukoma ndikazokuona uya kuoffice Blot akauya kuoffice tikatosangana zvise amukoma abobobobo ana wena ndikudoka mari dambodaidai ndikati anokuda mufana wangu but ini mfana ndatomurongera nhamba dzematrix nandinadzo ndarauradza kuti garai muri pastandy saka pakandifona chinja zvaizona masikana ndatodza foni yangu matrix ndikati no munhu wangu ati ari kuuya but I'm sure kuti arikuya mune vanhu vari mutauni zvakanaya namisida wano Tony tagara tine vanhu vatinga turi pastandy vari pai mutauni Blot akasvika akauya iye nemukadzi wake atori muindrive nekamwana kake kachechi kanonzi God andikamwana kake very beautiful sorry ndoti beautiful chirungu charamba handsome andikamwana kake kamukomana kanonzi God so kari handsome singandibva atosvika tatotaurirana taonana inda kutopinza nangu matizimposini uya ichi munhu asvika mukomana achibva asvika atapedza zvatataurirana andikamari kaidamba tatoka bandobva toenda Blot ndobva toenda but vakomana wabva taita sei kumufolowa adada ichi anonzi ane kwakaenda nako kwandisingazobvenda kudzai zvangu akunenemi asvika ipapo achimira ipapo maybe he wanted to buy henesi yake yaida kutenga asvika ipapo achipaka motikari interview ichimira achitenga chibhodhoro chake chehenesi whatever meno ndobva atenga huka kuvanhu vakakwa wanzaiwazvo utatukubata zvanzaiwo iwewe tokupa 2 options edza tokuendesa kujeri ukwizvo so kwakwangori kana kuti iwewe were taking for rehab aindakanzwa chibaba chakabvuma rehab mbozi chine chamheni chakaenda kujereri saka jeri achakaseva wanza songonondekare ndandagaya jeri randakaseva chichitoziya majeri achakaseva chakadaiwe ndida kufunda manija wangu Tony zvanzi atikuda kunzwa Tony panapa who is Tony isusu tikudila newe iwewe ndowada kuisa kupi iwe ndomukomana vatoro ndokupinda kwaita Blot kumatrix handiti ininiwo atobatwa the same hour iyoyo ndakafonwa nemukadzi wacho mukadzi wacho ndibangu very respectful got a very good wife banguru munini wenyasungwa kana ama inini mina nchinyatso kubudira pachena vanhu vanopinda machira mese munonetsa kundikudziwa ndo zvandandakaronga bozi mase kwenya kuti Tony ari kuda kukudai ini mukomana ndindamubatisa ndamuendesa kurehab zvikato nemukadzi wacho ega anonzi Rimbo sorry nomeshazira maini wangu pana basa ndokunzwa Tony one anza abangura inini ndaitya munisa makuwa bozi murumba menyu vanhu vanodana vanonetsa pandina basa anza abangura matogona zvanyanya it's fine kuti akwanyanya sei kwanyanya mukomana ndokupinda kwakaita pai mukempi queen saka ndadrive svika mukomana amukempi mukomana abva apinda mukempi yes maybe team I want to say something nditaura ndinongonzwa takazogara mukomana apinda mukempi queen akapinda mukempi ndikatozofonwa the following days kwanzi ano patient yeni bozi muchiadmitwa vanhu kumatrix mukomana amukempi patient nyaita se yapinda bozi kune vanhu vanonga vachina varwere kana vane zvirwere zvakasiyana vanonwa mahenesi vane mapatients kanzi apenzi akapinda Tony chionzi abhegi zvimatrix uto chichi bozi munhu ari mukempi anoda kugeza sipo chichi zvangwanda zvongozidiwa zvinodiwa sia zvamatith brush uya ndikatotakura bhegi rangu ndatotenga ndikatenza machino zvimachira zvaida kuwedzerwa chichindobva aenda chivanasiya kumatrix mukomana apinda kumatrix but akakuona here pamakandosiya zvinhu aiwa ndasatomuona ponezoti ari muchini ndasatomuona pepa pakaipa pakashata ndasatomboda tombomuona chero ndaikatomwana kuti ndirowa ndobva mukomana achibva apinda in I think ndakazangovhistira Blot kumatrix because kwega kanongoda zvinhu zvongoshandisa food and everything unozviwana ikoko ini ndakazanga kutozovhistira Blot I think after a month. How long was he inside? Blot uko akaita 2 months. Was it enough? For me, to be honest, ndatombotaona mutara chidawo uya akati Tony akudze chokwadi mukomana asati aibva but ininiwo futi ndandine pressure kubva kumafanzi ndanditone pressure kubva kumapromoters because remember Blot akaenda kurehab nana December endoteme mari yemaartist timana anoziva. But I think Chida was got a way anobuditsa vanhu kana chienda kunoma shows and whatever. Couldn't you have a contract with him yekuti alright mimi chitibvanishira and polish our person but patiri kumuda kuti aende kupi kudance motipo munhu toenda kupi kudance. Yeah, right Queen, thank you so much for that because pachada kutaura neQueen ndechekuti remember matrix iri no business vanhu vari pabasa kana uchinza daunda dance Blot akanza daunda dance ku Bed Bridge ini handi kunochengeta because kana apa stage achimba ane mafanzi akanomuda akajambira mwana akantiza atiza ari pamdoita say which means I must get security from matrix. So for me to get a security from matrix to say guys we are going to drive all the way from Harare to Bed Bridge to Masvingo
It's an extra cost. Remember, we're getting that help from the church. And it saka plus mwana ari mukemba anoburisirweko. Tikuziya kuti mimi maida kuti adayo but inini up to now ndazimonyera post ndinozviblema inini. Kuti ndakakumudza kuburisa mwana wangu asati aibva. Saka fault ndenyu baba. Saka apa Ibaba admit that fault but unozwa kuti remember ndandakatanga manje Blot pekutanga izvo. Nestor no experience plus inini ani my experience yema drugs mna vanogara for inini ndinotadza kumanzwisisawo but ini pakapedza mufana wangu 2 months ari ikoko. To be honest, andingati church yakati Blot ngaabuda achade kubhadhara. Ukaona ndadaro nechonyebera Mwari, anyebera church. But inini ezemanje ndandakupusha. Bo silent kila rairo wa mashow karatambotaura raya matisatora star pandaritaura. Rairo wa mashow ana creative ari kurwanya mbisi silent killer. Ana free manaro wa mashow takuti namna December. Inini ose mese management yo queen. Rangu bizari msangoka. Pandongo yofana ngirichita chi. Ndokungora nofana ngirichita mari queen. Saka inini ndakazokurumza kupusha kuti munhu abude muri yabo. All right. It's not good to mention my name Sevan, but I go to if you get in touch with Mdara Chipas, Pataka visitor Blot and a Chipas Blotaka Chema, Blotaka Chema Queen, Takura, Miss Sots would die, I'm Commander Bo, and the just read Tam Commander Seer. And I go good there, I need time function. And when you know for that 2 months when I'm Riaboga, it's not a joke team, and got that book for a queen for 2 months. Natitoni, mwanoko yo akaba. Ukamurova yo anoti anchete se asi mangwana anomukachikubira futi chi Alright. Tichazoitaura yake. Alright, saka pakaenda ku rehab ndo pari after cup clash. Cup clash yakawina watoria. Yakawina before. Apa pakazobuda. Pakabuda ndo panga cup clash. Angakwenda imwe. Ayo cup clash yamamshora yamamuti makajika munhu what. Why are they silent killers before you have here? Ndo yakazenda. Ndo yakawinera, ndo yakapoza. Yakapiwa team watanga ukuthi chi. Akapiwa chi. Right, let me clarify about the issue cup clash here. Bonda unati mastitsiri kunesi. Wakajika mari. Harika ndisipina ndakajika sera. Aibozi ukandina andingairambe bonododa. Let me clarify this. I appreciate Blot akazoya achibuda achiti mukomatoni. Makajika mari but I know ambufata wari posichowada anochisiya. Cup clash yekutanga yatika silent killer na Blot. Chipas akanifona was the manager at that time. Shamari Tony. Ndikuda kufana inini ndikuda mfana wako cup clash. Ipapapo ndikatoa approve deal. Takapiwa mari for the cup clash. Yeah, silent kwa ya Blot kwa. Yes, takatopiwa mari yapiro ku radio and the queen ami happy nokuri kufollowa zvaitika. Ndizo akupa mochita kuti pamunoona usina information. Uinzwa mina ndikutaurire I know kuti Blot I want to clarify that. Wonda ngocheniswa Mdara Chipas ipapo. Already Mdara Chipas yadaenzi nini ane zvakanditira zviri wrong after the cup clash. And nyari kumwataka Mdara kuti Mdara kwati uchati pa mota uchati pa chi hapana. Tichenda ku cup clash team queen get me right. Tichenda ku cup clash taka agree a certain fee. Yazuzo vafunda ndai mention akupana apa. Both is not. Yeah, ama numbers don't. Yeah, ama figures arabasa. Kantaka wira na dollar Chipas akati Blot ndikuchakupa dollar. Silent killer uchakupa dollar. Rova nai Mario yakabuda. Kaudozo yakabuda say queen. Pakati kwa cup clash here. Mukabvunza Blot mukabvunza kuti mukabvunza Mdara Chipas wacho. Inini I was in Dubai. Ndandisipo ndando ndo ma business angu. But Blot uyu he went to the radio together on silent killer. Vakato saina pakato tempo man. Chero tempo man no mesha bwana no doma Stevan. But tempo man akatoenda akato saina. Vakato saina makomana watu mapepa hawo. Pakati phone wa Mdara Chipas phone ipa Mdara Chipas makomana vari kuti tiri ready for cup clash. So ya office mangwana ere. So ya office mangwana ere. Mdara kwato clarify kuti mari dzawo. By the way ndatovoda kutaurira. Mari dze dzakatobudira ku radio team. Ku radio kwa mando dzakabudira. Ine artist ndiyangu ndaiziya chokwadi mari dzakabudira kuchi ku radio ku radio muta chimuro akakufa ka aiwa jisiro kuno kwa team kwakanaka kuno queen thank you queen. Saka Mdara mari yabuda yakabuda msipo mari like mari yesa yabuda msipo ino ba yakapuana Blot mari yake saka mna kutombo bana achiti ndakatambidzwa I don't know we are not talking about chike kuto kutombo taura ini ndokona kutomusapo ko mari kama inangwa nditaura kwanisinaga zisina usipona pale kushe kunyepa indi kutongobvunza anga coding hanzi hanzi ndoza ndaba clarify ndikuzoda Blot asutayo nomukoma makatambidzwa kubvunza makajika mari ndikwini
inini ndakanzwawo indabvunza mubvunzo wangu wekuti batitsvage feel free to ask chero chamukuda inini hanzi indangobvunza kuti mari yakapiwa Blot akareceiva ende ipapapo ndinoda toclarify futi bhuru wangu ovho wacho futi remember that anonzi general where remember that team are best friends in terms of business Maria pakauya mari capital ya ovhu kuready anga asiko silent akadaniye kuDubai ndinoda kutaura wewe ndakatora yega isati muDubai isusu silent akatosana vepera akatora marega isu taitoona paradio zviya zvaunozochera kuDubai doesn't mean to one access kakona taitoona Blot akatorumana vachitase ndirachiva zatofona wakatoti mari vafanira katopuwa mari kuradio saka pamakauya imimi samanager makasvika muchipirwawo nyaya mukanzwa mari yakabuda ndeika kuti yange yatongowo nyaya yatongoendawo makungomirawo zuva rekaplash akungokudziva kuti zvandachakudza kuti muofisi munonetsa ini ndakasvika dzizhinji dzitori nyaya but remember ndakaudzwa nhansiri pasalary saka the party yemari yakanga isina basa stereki semunhu aisapuwa mari zvokuti akapuwa mari ora mari ndaiziva akatopiwa bhozi mari yacho ndinakati yaapprova ndichitaura najack radix anova manager wamudhara wamakuru wani but mudhara tiri pamari ipapo imimi matimi Blot yaikuona ese blazi yake samudhara wake muchiiwa pamutese imimi muchiziva kuti mufanira imimi ane problem yekuda inisi zvamambotaura too much apuwa mari yakawanda mazodzoka munewo here zvamakaitwa kuti ndakamboziva kuti mufana wangu mari yakati unza ndimbokuchengetera timbodai bhozi pakakulashi paipai akuti bani kana hatinoda zvasilent ndakutaa zvakwangu kana mari yamuhomwe pane kakutisana kana bhozi menengeri meneka ndakatozama ndikada kuzama futi inini Blot azondikota achitsisiso inini chandakwanisa kundobvunza Blot mufana wangu ndepinda zokona ndepisiso andakaona padiwe mudai mari yakabudeni mukoma mari yakaita sei yakabuda wakapuwa mari here mukoma ndakapuwa mari but ndopandokuti ipapo ndopamafana kumuudza kuti mumubatsire kushandisa mari because inini izvezvi ndikatopuwa 10,000 for example ndine maproblems akawanda ndine chinhu zvandoita but ndikasaona mna nondigaidha kuti wangu pa50 yawapuwa dai wambodaiwo I think answer iyoyo nogona kupindura ipapa ndekuti timani remember uchitomaneja munhu handispace pandaigona ndaita mistakes I think ndiregerawo timani ipapo handazoramba ndaupa pressure kwini mani yemari kuti mari yazoita seita sei mari wapiwa ndiyepiri kupi mukomana angupuwa mari yake and remember ndava ndakutaurira Blot is a man like me I think nditi muchungu is too old kuti futi ndibva ndamunzwa kuti mari wapiwa shanzei watenga munyu here watenga chii munzwa futi queen amenga amunzwa kuti queen wana muchi pangu ndapuwa mari dzabudire mfa dzafamba here mari mukoma dzafamba but mudhara zvaizonakidza here kana kuti kuswera mangwana achikudziva kuti mbamanga muna mafuta handisandobhadhira rent achi ndozvandataura kuti ndinomurespektawo at a level yekuti Blot ndibaba zvinhu zvakaoma queen kuti ene zvipanapa isusu tadedzwa mene whoever tadedzwa nani ngati tadedzwa naakundishaya ovha watiti iwe 10,000 unotoziva toti iwewe queen kango dzikabata mari kaproblem kangodofula kaunda south africa kangododya mari kaunda chii but pressure inonetsa inini I think muchicontinue maquestions enyu ka manzwa here kuti general vapinda tisati vatopinda kavapanzvimbo saka makupindura mbizo general vapinda ka tiri kuda kuzovashedza yeah but angu so far ndifunga chiri mugwara nyaya dzekujenjia ndisingoti vanodzipindira dzine nawo dzemari dzemacapulars toda kuti tiite fast forward dziende kune nyaya yatiri kuda ndaida ngungobvunza ipapo futi pekuti umanagement hwenyu ndatinatoti matotaura imimi pamapinza general umanagement hwenyu hwekuti at least ndiye anoenda ndinonotora mari because from my understanding ini am also a manager andikuona from my understanding handisandamboona artist achinzi ainonotora mari even ingave company ipi I respect this podcast ndekwe that's a very good question yawanibvunza but ndiri kukuti timan chakazoita kuti artist anotora mari handiti pane mamwe ma-emails anenge achitoitiki kuti wagonobvunza kuti asi tiri kupi totora mari he tinoita sei handi tinodaiwo zviye zvichitonetsa shamandikuza remember hatisatenda kuriapo kapulashi hasatenda kuriapo tichitori mune zvinodhaka muyamuyamu zvizvi zvechitonetsa kuti unyakusa artist mukuona that's why ndakazoya ndina another measure yapo queen you are right no matter how much you want to put me in a corner kuti nditi Blot ndakamuti wasitora mari tinogona takatota argument yemari iyo yeya but for now queen it's not necessary kuti tichinyanzva dzangu titi but to be honest nyaya dzemari dziya dzinonga dzitomune maargument adzakaitika number 1 number 2 queen pamuda nzvisa kuti tima nokuti woda zoti mukomana achasa sei mari it was my wish
yekuti ndinge ndichitokontrol futi But it was before rehab. it was before futi rehab zvaingonetsa zvinhu zvacho zvese. What he's trying to say is, when you're managing somebody who's Yes, tough, yes. sometimes And it's difficult to control kuti mari yapinda sei azoishandisa sei azodi. So what he could do is to just support. Kungosupporta. Fast forward. Fast forward. After kuti before nini ndadzoka kubva kuti ndakuita fight yemari nekuti wazviita semari utoda kuti business rimhanye sana kuti avatora mari yake bo as long ati tange wana mari yamuhappy waona here mari dhora reyablot zvichokwadi chipa zari padhoro rangu handizo zvichinotenga pepsi yako nemabhanzi ndakangofara nazvo atodaro because tatatowana basa. Fast forward tabva kurehab ngoma nazodzoka haina nguva handini sikada kuzobvunza maquestions kuti adzoka pane zvakachinjire kana zvakaita sei. Remember business ravamwe vanhu. I think ipapa let me comment on that kuti pane chakachinja here. Mukomana atobva kungirini ndozandoti kuti man ndikuona kuti we are running this interview queen but pazone nyaya dzekuzonogara dzokuti zvinhu zvabloti zvakazotorwa mune muda kuzoziva zvakasiyana siyana ndikuti after abva kurehab prophet kuchechi kwako handitoti munhu aita rehab adzoka but ndisandaenda ipapa muda kuanza that question yawambotaura yekuti unoti bloti aibayiwa majekiseni kurehab ndizvotaura right right mina ndikutaurire I saw it pamapage. Hanzi aibayiwa nani? Hanzi vaibayiwa, hanzi Tony ainomubayisa kuti akurumidze kubuda vanhu vaone kuti akasimba. And they are right, these are allegations anditi. But Matrix I think is a very big organization. Ndakuudza inini ina life mangu I never ran a rehab in life mangu inini. Zvinoitwa sorry queen, zvinoitwa kurehab ini handizive. Zvafana nequeen izvo zvokanzi iwewe nepamiri iwewe handiti takuisa muchipatara tova padhuze kuda unozvara handiti zvekuti madhokota anokubaya chikuti upushe mwana izvo zvezvo ina handiziva handifanira kuanza izvozvo zvokuti hey blot aiwa majekiseni ndi asimbe. It was upon your instruction. You're not a doctor. That's why I'm saying those are allegations. These are allegations. In other words, Mimi Queen. We're just clearing the air. You are right, Queen, and I'm getting where you're coming from. But the point is, munhu yapinda mu Matrix. Mutu organization unozati Matrix ine patients mangani. When I went to Matrix, there were more than 250 patients. Vari admitted ikoko ana Blot, pakuna ana Blot, ana Tony Bindura, ana General, ana Timan. These are just the names to represent vanhu vangwariko. Saka inini handizive kuti nini Matrix imwe ndingafane kuipindura pazvinhu zvakadaro. No, it's not an issue of you responding to Matrix, but we were just saying, okay, let's just clear. Manzgirana nchita question no, it's not Matrix. It's not Matrix, it's you. Unozati ini level rakuru kuti ine mangopinda level nenye kuchechi. No way. Ene plus ne level rakuru kudzidza inini ka. Handifunga kuti inini ndato professional to the extent yekuti inini Matrix organization yakakura it's well organized. Yotondiredza indibai. Both Matrix remember ine madoctors ayo. Both munhu kapinda munodzi muchimeme uchakota ma withdraw. Unozati vanhu vanomborwara here vai. Kumukusiya zvinhu zvazvo. They have got the doctors who attend my patients awo. Saka inini Matrix I will be happy. Ndikaza kune any representative from Matrix anoti tona kwa Jackson ndoba Jackson Ray kumunhu andoda kuti nini a detox it's obvious nyedzi vanhu saka matimimi after azoenda Matrix azodzoka mambo pindura question kuti zvazviri zviri sei makadzoka zviri sei in terms of change inini nanchiti nini from the day atakabva ku Matrix I think ZBC aitoreito report ukadzwa Blot aitoti it's a new dawn mwanzwa iwe akati nini this is a new era yandanayo inini hanchanzwe kuma drugs ndaikanganisa inini ukaenda internet will never forget Queen akataura Blot ega unoza ina zina akataura inini akataura ega nemuromo wake akataura kuti nini was addicted to drugs ndaitaura chine zviripo zvakataura zvanachapo zvimaenezi zviya zvane maJemerson akataura ega ndamoti henezi ana Jameson ende pa that interview unozva kuti I was taking whatever my drugs aitora because of time ka tinongoti tingoti speed saka inini kuti point ndeyekuti Blot achibva ikoko into me ndakaona improvement isingaite papa ine great change yakanga itoripo musi wataitwa send off tichibuda kubva Matrix yakanga iripo but takuchidzoka kuya kuchechi yaona kuti Blot abuda muri yapo chechi yakati prophet wakati anomukomana ngawe kuno timubatsire maprayers tikatenda tikanonamatiriwa tikatopedza kutonamatiriwa tikatenda kapikata se church yakati offer a decent accommodation Blot vachiti no Timan maybe zvinhu zvoita kuti munhu aziramba ita madrugs because of environment
kuti iwewe you associated nana Timani nana General nana Tony kuti vanhu vachitorova nhimbe hwange kausadhibheka hwange ichiputika ichitsva saka inisi no isingatibvise ikoko ndopatakandopinda mumaspindewo ndoko akatsvakirwa imba chechi kustand akapuwa iri kupi ndobva bhadhara flat Stand. yeah inini ndiriuza kuti no matter how much you want me to answer for those things who said No, you were there. I was there but inini What I did- yes stand You are the Tony, manager. Tony. inini I never mentioned about stand Tony, who mentioned about Tony, stand it's just simple kuti stand hauiziye uri hapana yes or alright no. inini I don't know about Eh, stand chete. So And the apa car? Let's go. apa agara muaspirindeo akabhadharwa for how many months? for how many months church paid for 2 months For 2 months. Then after when zichazobhadharwa nani? Because since munhu anga achangotanga kubva Achangobva shangura mu- ndima izobhadhara here achechi here I think kana ndi Blot here. I think let me answer that question ndichiti queen ukadzomba kwakwaona sadza iwo handiti then I promise you ndichange ndichikutengera hoof for the next 2 months handizvo remember I'm helping you handonzwisisa ndizwa kuti you don't have a job ndoda kutengera chi ndo tadzongototi ini pauvhu handotokutengera uya pamwe iwo wakutonotengesa futi zvinogona kusvibisa munhu ari kubatsira church haina mvira dedza Blot kuti uya ndikurehab church kwandiri inini hainambonditi inini Blot ari kurehab Tony tichange chikupa mari because pane maallegations ekunzi matrix yakanipa mari ndambonzwa achitaura kunzi matrix inja neidoti Tony aipiwa mari dzaBlot I'll be happy Mr chidawo vematrix vachifona vachiti Tony airiseva mari yei munhu patient yakanga iri muchipatara regardless of status yake mimi from your own point of view muri kuti Blot is a public figure afanira in other words you are saying Japres akarwara akaenda kubenzi ngaarapwe mahara because akaimba rushwa Kwandonobhadhara yakawanda kabozi kana chitopisa akaimba rushwa zvokamutaura saka mudhara imimi indangowanzonzwa mapoints yacho tikototo saka mati imimi akabhadharwa 2 months then after 2 months Blot aifanira kutobhadhara ekanje no I didn't say that Akapledge for 12 months, akapledgwa 12 months which is a year. but church yakabhadhara 2 months Yes. already matomuendesa aspirant from my understanding marenda anorenja from 5 to 600 ndochokwadi cho saka imimi kutomuendesa kwamaita aifanira kutonobhadharwa because imvana hazvinoti aikwanisa kuzoibhadhara because angasati abvunzwa ndozvanambotaura zvavo kuti Timani I don't want to answer my doctrine matters but zvakaitika ndezvekuti church yapromisa whatever mamanzi yakapromiswa yakati bhadhara 2 but the reason why takadaro restoration is a process munzwisise here sister queen saka chaitika ndechekuti after tabva kurehab Blot abuda akaenda kuchechi ka1 chete handiti but remember kuchechi inini sorry ndakuti ndada kunoanswera question chechi ofuti kune macongregates anenge ariko kutone zvirema kune vanhu vanorwara kune mafundisi pamwe asi kutosangana nemari ikoko kune maasha kune chii then muwane a pledge yekuti mimi we want to help you handito then of our prophet then maybe vakadiscover I'm not here to defend the prophet regard churches answer ega but maybe vakadiscover kuti mahabits akudhara aya adzoka thank you ani mukana ende anchida hangu kuti ndingokuru ise chitiya nechikrimbani ndachimaisa dewi pachikrimbani ndokareda kuti muzouya imimi panotaura kunzi Tony iwewe hanzi manager ndo akatoenda kuna prophet pakanoti mukomana hana chaachinjwa pane zvinhu zvamanzvichoita mangozvimisa according to the church vega vatotaura zvavo ukatonzwa wona mamboti sorry very sorry queen wamboti wasuda masocial media but apa I'm going to mention Ketina for according to the church vanotiwo isusu takada kubatsira munhu handiti we in the context yekuti tichamubatsira from rehab the spiritual side even zvokuti vaiti zvinhu zvaida zomubatsira ivo but church yakaona tadzokobva kurehab because according to the church vanoti ivo ikantaura kuti this is a statement azo church inoti takanga tine security yedu takanga tine magadhi edu aiteera mukomana kuti tione kuti pane zvachinjawo here kapane chii but mahabits emahenesi aya ekudhara aya saka chechi ndo yaitoteera ndo yaiteera munhu wayo kwete ndimanager kana kuti ndakaita imimi ipapo mamuchitoshanda naye pese papo ipapo tabva kurehab muchitoshanda naye tadhonza chechi iri kumuteera chechi yamisa kubhadhara rendi then chechi yamisa kubhadhara rendi imimi uno here zvamakazoitawo samanager right kuti umfanatima zvinhu zvatezva january kezvo chechi yaona kuti mahabits aya emahenesi aya adzoka aripo chechi yakaita kunge yanowithdraw tachada kubhadhara rendi at the same time yaona mahabits emahenesi aya ininiwo manager ndaona futi mahabits emahenesi aya ininiwo ndakabva ndanorwadziwa with all the effort yandakaisa ndichifunga ndichaona result ndikanoti aiwa iri bhiza rakadhakwa iri
ndicharamba chipomba mari whatever chidai chiumberi chazodayo but ndaona kumberi nichazochema ndopanabva ndaenda inini ndikati hai inini Tony Bindura zinolonga. That's when you wrote that vamamboenda here kwaari kuti wangu inini handichada or it was just a public announcement. Ndakatozvitaura ndikasvika time yekutoingenja mai vacho zvinhu zvokuti handidini foni yangu have got everything chamwana ndikatoingenja mai vacho mama nyaya dzedza dzadzoka imbotaurayo naye mama akataura including the wife ndikati mai nini zvinhu zvezvo zvadzoka. So how did you be okay maita zvese izvozvozvo he was still staying kumba kwanga achigara imimi ndimi manga mune zita ripamba police ndini ndakatsvaga chimwe ndudze kwindi paclarify I am the one who looked for that house ndikaiwana lendo ndakaisa zita rangu rinonzi Tony Bindura police ndini even mari yekubhadhara rendi kuchechi I am the one ndakanobhadhara mari iyoyo unzwisisa ipapo. Saka somanzwisisa in other words hanzi director nguva dzakutirova saka in other words ndezvekuti mukomana azogara kwaSprindale mari dzerenzi dzemiswa kubhadhara that's when pamakazotora zvinhu right ndo pandakapindira kaenda pakuti inini nzwa regari manda paclarify but ndingapatora but queen munozopanzwisisa regari manda paclarify remember ndinini alright Timan you understand law anditi inini ndindakupa imba yangu queen rigarai imba ye ndo anakupa list rimuzari menyu queen so muchamuchibhadhara rendi so imimi queen mamabva machifula mamaenda kuengland mamasiya hanzva dzenyu yobva yasara paipa hanzvadzi iripo ipadheni paipa ndo andachiona kuti mari dzerendi hadzisiri kufamba inini queen ndinonetsa uye kandonetsa munanilisi rangu munanilisi this is exactly what happened inini lelodi yakamutandikana mufoni azvingamuseba laudi panapa muchinzwa akandifona akati I don't know who is Blot iwandoakapembe yangu ini pane pandine confusion somewhere mandima akazontora zvinhu padheni pake like padheni pamama yes after kwaya samurai makanokutora ipapo then family yake iye vanga vari kupa pamatiza kudhara iye ndiyangatiza shamani munhu akatanga kutiza pamba paindi Blot is the one akatanga kutoenda ndosapanga azobuda unanarecondition yemukadzi wake yatoitika izvozvo then family akabva mukadzi akabva aendeka Blot ndopandi kuti pepe akabva achibva ina Blot vangushake mukadzi aona kuti operation yawanda papapo then imi pamakatora zvinhu wai makatadza kumubata monzwa kuti ari papi monosiya zvinhu ipapo makatadza kubatana naye here pamakatora muchenesa kumba kwenu pandakatora zvinhu inini kuti ndaitadza kubata nemukomana alright ini ndakupa foni yangu bata kuti Blot nomwana kupi izvozvo but inini nemitozivo naida umuwana tomuwana it's very easy katoti Blot anochidza kunge hove kana iwo nomuwana bhozi ada uda kuti umuwane iwo Blot yachaingonzonatso uda zomutsvaga chaichaiva iwo kambosangana anenge achitoda achidza kunge unongonzvika panapa kunzi anga ari panapa usvika kunzi haiwa anga ari pakonapa saka mazozvitora maendesa kumba kwenyu wai zviri kuzonzi mimi mama kurambira nezvinhu imi nazvo kumba nemapassport timani inini ndati nini ndofara Blot akakuda palive akanditi Tony ndakakufunda kana one day ndikakuti mukoma zvinhu zvangu zviri kupi ndikapindura to my own words. There was a post that was posted by GNG, his page. GNG ndiani? Iye page yake. Blot anorana Blot. GNG amuridzika we-Facebook yake. Mukuti ndiani inini rangu Facebook account ndorana ndega. Alright, that unfortunately part Blot arana Facebook yake. I was in the office I know. Ndimunoirana. Saka muri kutaura kuti iye haana kuudzawo masecretary yake kana current manager. Kana yato third party utozwadza secretary maybe ndizvo I don't know and I'm going to argue. Ndima makurana page izvo pakunyoro. Shamwari pandakapinda pa page inini ndakaedwa. Inini shamwari semunhu aingokandawo. Saka makatobva pa page. Ndakaedwa nofesa anonzi Dhumi. Saka Dhumi ndiye ari kuposta. Ina solid vari pages. Saka Dhumi ndiye ari kuposta izvo. Na solid vari tuzi. Okay. Pana nsimbu solid producer wake ndiye aiposta ndiye anorana pages not me indati mubuditswa pa page ndichombodzikiswa chidayo because pa post iyoyo ndo pakati pa idea kuti ndi makatora zvinhu makarwadzisa mukomana ne depression ndima murwarisa zvakati pandadazokuudza inini at the end of the day Blot is a mature person andonzwisisa decisions in life anoita iye ega anonzwisisa. Do you think iwewe ndoda kuti unofunga here iwewe Timan kufunga kwako usarambe ichaona ndizvo unofunga kuti iwewe Blot chaichaiye paari mfana wewe akaonzwa kuti kunzi Tony boss zvinhu zvezvo handina panamvira nambomunyima reason why ndisina pa mudzimai wa Blot zvinhu zvezvo ndakambotaura ndazvitauro it's because for obvious reasons dzekuti boss wangu remember inini ndati employed I was a manager there difference between a promoter and manager asingapiwe mari as manager ndofana kupa mari
Tofana kuwa percentage yako. Manager. Apango you never know. Pango Tony is why benefit in terms of growth. Pango marketing side. Even that program that clarify. Ndikati Queen. Inini ndichona bizarangu. Anditi according to vision yangu inini as a manager ndakazoona kuti mina kumberi uku kako kune chiedza pachiedza chakazoramba kubuda Queen because that's a failed project. All right. Ngapani munatanga kuti laptop no laptop abiwa obvabe Tony ndinongonzwisa ndofunga one last point. I think nyacha takunzwa ndiye kubva tanga na Blot nekuzodea because zvekudzosera zvina I think ina ndise kuzvisiya but why you wakazomirira kupushwa nevanhu kuti uzofundwa na Ketino uzofundwa nani kuti uzodzosera zvinhu oroya waisa Timan ndikutaura kuti since Blot ndinyona that content iya ndakataura kuti inini I'm no longer the managing Blot in official capacity. Blot anabvira mbonifonera with this phone direct pandakafonerwa na Blot ndakutaura ndakafuna one day ndibloya mukoma ndepi zviri sei ndakandibomfa nangwadi zvanzi ndada kuona muripi ndakati I mean blawayo zvikandotwara ndobva tokata foni yake Blot nini I'll be happy and andizofenda zviramba nhasi ndodzoka pano pa interview nokandidedza Queen kuti ini Blot ambonifuna one day akandimukoma zvinhu zviri kupi akatadza kuziva zvinhu zviri kupi haana ndipindura but ini ndiye kuti komukadzi wake inga takaipindura wanu ona aiwa ndipindure inzwa makaipindura kunani aiwa ndakupindura handazvo ndakakona kapindura ini ndiri kuti Blot remember he ran away from that house achienda kwaakaenda mukadzi akazotero futi achibuda achiita kwaakaenda pazvandaikudza zviya kuti panofira mamanager ndepekuti chinhu chaunotaura neartist yako is not about written kuti uite contract iniwo Blot ane zvaindiudza towards his wife Blot ane zvaindiudza towards his mother zvandisingazofenda mishina panapa saka ini ndaiziva kuti bosi wangu watotiza padheni vatokuna Colorful iona Blot mimi last week ainzi ari kupi ari kuna Colorful but haana mukadzi asina chatiri kuziva alright ainzi ari kuna Colorful but Blot haana here mukadzi ko pakabudzwa zvinhu Blot anga ari kupi pazvakabuda mumba bozi iwo inzwa pano titwa zvinhu mumba iwo unongori kupi iwo bozi remember baba namai mumba muri kugara anti mati panga pachipisa ndingandarova bara kakumbari ndakananga kana urombera ndimbono ngedza tendano ndofonera vari pasa kopinsa timbo wangu ndakuremerwa nyaya dzakubutswa naTony idzi saka ini kuti Queen already muchisanoredza jeno achidedzwa whatever mde chindiudza ini kuti inini Timan bro wangu munhu atiza padheni aenda andi zvinhu azvo zvakudhara Queen problem muri kuti ndeyekuti mimika muri tange muri kudhira nezvinhu zvakaitika 2000 Blot akabuda pamba pepedhera na March end of March ndo pandakazobatirwa zvinhu ndikabhadhara mari ndikatora zvinhu zvikabuda ndikasiya kudheni kwangu mugaraji March ini tikati April May tiri munani naQueen azvina apere saka April May amunomvera makambolinga nemukomana ngati Blot anochidza kunge uwoyo kwasingamuziya iwe unomutsvaga bosi unokoda angazva ndida unoimba uko izombomutsvaga I wish dai ukamboita bandira Blot umutsvageyo kana wamuwana unozonditaurira kana ora iti wo Queen ora njoze mufonero wati unoziya kwaanowanika mbomufonera izvozvo sorry kafonana kuti handina Blot konofonere soli ndinofonera Blot mufonere ko imna ufoni yangu imufonere umbate ndizwa kuti hello uipi but ini zvandaifunga kuti as an artist aisinza munhu aifanzwa kumukoma takazona zvodai zvaenda nepub zvadi totaurirana taitorefa nyaya within the party zvashanyaya ise mari yaundibvunza iwewe iya handina wandienda saka imimi right now as the ex manager do you think kuti you can fix things na Blot unokwanisa kudzokera pamaiva semukoma nemuningi na father and son muchimumenta are you willing to hatisi kuziva kuti ane maine management here kana kuti if he says ndara ngatidzokeranei patani tiri paipai as I mentioned my hands are still open to Blot kuti isisu kana musingazonyore ma5000 aya yanzi mune ma5000 amainyora bhuku ndozvandangodzoka Timan kana uchinzi iwe una manager wako mukambokupira ma50 waya muchiti muda woti nini haimbondikavha ndozodai munonyorerera nepasi but for now ndadzidza because being a manager nditi ndatodzidza zvakawanda unzwa Queen so far ini ndazokuudza inini chero kayachi ndipe dola zviri zvebasa kwete zvekuti ndikumubatsira inini zvekuti tikubatsira ndikuhepera zvemukoma nemunin'ina fair and fine hapana problem atachatiorana but kana zviri zvebasa kuti Blot ati mukoma ndipe 50 cents tichazonobvisa kushow yekuti taenda kubhidura inini sofanira kutoda affidavit because tadzidziswa from the old mahabits atatinawa but handizive kuti Timan handizive munhu I don't know your management kana mbinzi munosenza mese naQueen ava trust me be honest usanyebewo mari dzamakambokuretesa naQueen kana Queen wakakuretesa ndo wakakuretesai makanyorana pasi rimi chandakatozodzidza mulife
ndakatozona kuti munhu pedyo akukwereteswa anonetsa wazviona manje saka ini handipo futi ende ndakuchoka I'm not here kuti ini ndichikore remember nema mistakes andakaita because ndakati kuti ini ndandiri manager asina experience ndandazodai ndagona kushanda nemaaffidavit every minute every second chero chechi amunobvunza kuti muchazobata fakalonga ndagona kutonyora neaffidavit but ini ndaifila kungoti no we are doing this within the family, we are doing this within the party, we are doing this as a family tiri pamwe chete semukoma wangu seGNG as a brand but ino ndadzidza zvakawanda nhasi ndakazonda kuti kumanager team man chero ukati uda 50 cents chaicho haupabude padhoni handikuti nechingofaila maaffidavits ako aunosaina wega nemavidhiyo Tony inoda masizini nemaepisodes 1 2 3 yes because unoza unongowadzidza ndosakaona kuti sometimes chaichaiwoka team anogona pamunhu kana 10,000 import remote kazinombomunyorera affidavit but ukavharwa iwewe polisi kakubvunza kana wakukoti kuti iwe wakupa munhu Tony Bindura 10,000 unopenga here iwe zvinobatsira kuti pani mamadhirisa uchienda kumberi chero dhiri redhora unongonyorerana pasi saka indozviziva I'm wrong to the nation, I'm wrong to the world because kuna vamwe vari kuamerica vanoda Blot, I'm wrong to Zimbabwe as a nation, I'm wrong muno muharare muzimudhanzo pakuti ini zvinhu zvangu zvandaita nemufanira kuti asanyorerana pasi but ndaita out of love ndifunga kuti tiri pamwe chete maybe one day in I feel like boss wangu aifanira kundiappreciata more than ndiappreciate na solid kana nani kana teaman because boss wangu zvaitika in-house vaizviunderstand tiri two anova eBlot. You understand? Saka but kana zvinhu zvadaiwo ndadzidza this is the reason why ndakaita live kuti mari dzaunoti ma5,000 idzodzo dzamunotaura murungu wangu anambomudza wandei kuti usatore zvinhu zvako boza una mari number 2 murungu wangu anambomudza kuti ini tanga wandipa mari kuti uzodai and chandoziva number 4 murungu wangu mari anodziziva bosi paitora mari anopeta sei anopaziva saka but it's fair and fine ndakataura kuti nini ndanyarara